Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini ndiri mukomana ane kurwadziwa nekuda kwezvandakaitwa nemusikana wangu uyo wandainge ndichida nemwoyo wangu. Musikana wangu uyu ainge ari pamwoyo pangu. Ndakatanga kudanana nemusikana wangu achiri kuyunivhesiti yekugweru, uko ndiko kwandainge ndichimurojera nekumupa mari nekuti aiva munhu wekuti pano nepapo ainge achiti ndiri kuda chakati, ndinoda chakati. Saka zvose zvaainge achindikumbira ndainge ndichizama kuti ndinge ndichimupa nekuda kwekuti handidi kunyepa. Musikana uyu ndaimuda ende taidanana almost each and every weekend. Ndaiswera kumba kwacho uko kwandainge ndichimurojera. Kwangu kumba aiuyawo achizowachawo hembe dzangu nekutsvaira. Munongozivawo semukomana zvekutsvaira zvinenge zvisimo. Musikana uyu akazosvika pakugirajueta ndokubva apedza. Akazoti apedza kugirajueta ndakabva ndaunganidza zvimari plus nevamwe vakomana vangu vandinoziva, vaya vakomana vane magarages avo vanotengesa maused cars. Saka pane umwe wandakazoita dhiri naye ndokubva andipa Honda Fit, ndikabva ndanopa musikana wangu. But motikari iyoyo ndakaita zvekuibhadhara pashoma nepashoma. But musikana wangu ndakangomuudza kuti motikari ndainge ndaitenga full price in cash. Motikari iyi ndakaitenga as a birthday because iye musikana wangu nedzimwe shamwari dzake vaiva vanhu vanorarama kalife kaya kepressure. So for me to raise the bar for her, ndakabva ndamusurprise nemotikari iyoyo pabirthday rake, and she was so happy and her friends were so impressed. Izvi zvese ndainge ndichizviita not kungofadza baby chete, but because mudiwa wangu uyu ndainge ndichimuda. Ndainyatsokunzwa kuti musikana uyu anondiitira mumwoyo. Kubva nditange kudanana naye, vamwe vasikana vandainge ndakambodanana navo ndakabva ndangosiyana navo nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kuzokanganisa rudo rwangu rwandainge ndichienjoya nabhebi wangu. Ndakamuwana ndaneta nekutsvaka wandinokwanisa kuti ndinge ndichizoita muroora waamai vangu. Mumba medu takangozvarwa tiri 2 chete ende ndini wekutanga. Then ndakabva ndazosiyira my little sister Zamu. Ndaisarega kumuposta kunyange kungava kuri kuFacebook, even kumaWhatsApp. Ndaigara ndichingovunzwa nevehukama kuti uyu ndiye makoti here. And I was so proud of my girl because aiva musikana ainge akaumbwa ende achinwisa mvura. All along vanhu vose vaingofungidzira kuti inini nemusikana uyu tainge tava kutogara tose, because most of the post dzandaiposta nguva zhinji ndinenge ndiinaye musikana iyeye kumba kwangu. But I was embarrassed kuti ndinge ndichiudza hama neshamwari kuti musikana uyu ndainge ndisingagari naye, but ndini ndainge ndichitomurojera zvekare, ndini ndainge ndichimuprovidira zvose zvaanoda. Sometimes kunyange kuchikoro kana zvinhu zvakasunga vabereki vake kana vatadza kumubhadharira in time, inini I'll play that role. Ndobva ndazama kungwavha ndobva ndambomupa mari yekuti ange achienda kunobhadhara. Zvose izvi ndainge ndichingozvivanzira kubva kuhama dzangu. That is the reason why ndainge ndichitya kuti kana ndikaenda kunomuita maintroductions kuhama dzangu, maybe iye anokwanisa kuzoburitsa nyaya dzekuti ndinopota ndichimubhadharira even university fees. Saka hama dzaiti kana dzikati dziri kuda kuuya kuzoona musikana wangu, ndaingovaudza kuti ndichazouya naye, at least ngaatange ambopedza chikoro tozouya. Nekuda kwekuti I was living a life full of expenses, sezvo ndakuudzai kuti ndiri munhuwo anoita zvekungwavha. So ndainge ndichingwavha ndichiita zvekutengesa fuel. So musikana wangu uyu munhu wekuti she was expensive to maintain. Aiva nema needs, aiva very expensive. Business rangu rakazosvika pakubroka, ende parakabroka musikana uyu ndo paainge achangopedza kugraduata. Chinhu chakabrokesa business rangu ndechekuti musikana uyu, she was an outgoing person. Most of the times munongoziva kana tichingwavha zvefuel
unofanira kugara uri paroad. Saka iye aisafarira kuti ndigare ndiri paroad, and the reason also was that ainge asingade kuti shamwari dzake dzinge dzichizondiona ndichingwavha-ngwavha ndiri paroad, zviya zvatinoita kuti unenge wakaisa kamusika kako pasaidi nezvigubhu zvako zvefuel pasaidi. So she didn't want her friends to know kuti business rangu refuel ndainge ndisina safe station sezva ainge achiudza shamwari dzake, but ndaiva munhu aingovawo nekamusika kake ako kandaipota ndichitengesa fuel. Saka nguva yose yandainge ndiri maoutings nemusikana wangu ndainge ndichiluza mari, even though ndainge ndatsvaga umwe munhu aipota achinditengesera fuel yangu. But munongozivawo vashandi, kana ukangoita mushandi nesituation iri muZimbabwe, mushandi wako akangogara aona kuti apa mari inobatika, anongokushandira obva atohodhawo zvake, obva atotanga kutotengesawo. Saka ndo dambudziko rakazoitika. Munhu wandainge ndatsvaka ndichiti ndiye anenge achishanda achinditengesera fuel yangu akangoti atishandei ndokubva andivhara mari dzimwe dzaaipota achindirova misana. Ndikazotonzwa kuti ainge avhurawo kabhizinesi kake somewhere. Pandakazoti pembenu maziso ndakabva ndatoona kuti mari yandainge ndashandisa ndainge ndatodona kuti nditange kusimuka zvaikwanisa kuzotonditorera zvekare mamwe makore, almost the same years dzandainge ndatora ndichizama kusimuka from the ground going up. Apa kuti ndinge ndichiudza bhebi ndainge ndava kunyara, because bhebi wacho kuti ndimuudze kuti zvinhu zvadhakwa ndakatya kuti musikana uyu anokwanisa kubva andiramba. But in the end ndakabva ndazoudza bhebi. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizoudza bhebi, it is the reason yekuti ndainge ndatengesa motikari yangu, sezvo ndainge ndichida mari yekuti ndi-injecte another capital injection into my business, ndichizama kuti business rangu ringe richizomuka, but hazvina kuzoita sekudaro. Pose ipapo pandainge ndatengesa motikari, musikana wangu ndainge ndichingomunyepera kuti motikari iri kwamakanika, kusvikira ndazomubudira pachena kuti bhebi, zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka, shamwari nyaya yatova panapa, isusu tatobroka. Ndakanga ndasara ndiri ini chete, shamwari dzangu hapana kana akakwanisa kundibatsirawo. Bhebi ndipo paakatanga kunetsa as always. Ainge achingoti ndiri kuda mari, kusvikira ndazomuudza kuti handina kana sent, kana ndaiwanawo ndinokwanisa kuzokubatsira. But yei musikana uyu, the moment yandakangomuudza kuti pari zvino bhebi handina mari, ndo pandakabva ndaona matrue colors ake. Kwese uko kumashure pandainge ndichidanana naye ndainge ndisingazivi kuti ndo zvaari. Ndakashamisika pacho pandakamuudza kuti pari zvino bhebi handina kana sent. At that time mukomanashi aida chinhu chainge chiri very silly. Akangondiudza kuti bhebi, masiki yangu yandinozora kufesi yapera, can you please send me money ndikwanise kumhanya ndinotenga mask yangu, because I cannot wash my face kana mask iyoyo isipo. Saka semunhu ainge akaomerwa plus ndichitya kubudira pachena bhebi kuti pari zvino handina kana sent, ndakabva ndangomuudza kuti it is fine, ndichakuudzai kana mari yavapo, but ndainge ndichingopostpona. Zuva rakazoti ravira ndokubva azondibvunza kuti naye bhebi, are you still coming? Because since morning I've been sitting here and I am waiting for you to bring my mask. Ipapo mukomanashi kunyangwe zvayo yekombi yekuti ndinge ndichienda kunoona bhebi ndainge ndisina. Pandakamuudza kuti bhebi, madhiri andanga ndakamirira abva angojamuka abhamba, bhebi akangondiblutika ndokubva atanga kundishauda. Ndakaita sekunge ndainge ndamutuka kungomuudza kuti madhiri andanga ndakamirira abhamba bhebi. Saka handina kukwanisa kuzokutengera mask yawanga uchida. Ndakangoona first time achindiblutika, the next thing ndakabva ndaona profile yangu yaainge akaisa papicture pake kuWhatsApp, akabva abvisa ndokubva atanga kuzviisa. Aingoti kana akaita 1 minute obva achinja profile picture, obva aisa another profile picture, kusvikira ndava kusaona profile picture. Ndakatumidzira mamessage ndokubva ndaona kuti mamessages angu ainge ava kungoita 1 tick, zviya zvekuti munhu ainge atondibloka. Ndakazama kuti ndinge ndichimufonera nefoni,
but foni yacho yaingoringa kusvikira yaenda kuvoicemail isingadayirwe. Ndakarwadziwa mukomanashi. Ndakazoita zvekutingura netsoka ndichienda kulocation kwainge kuchigara bhebhi. Apa mwoyo wangu wainge uchirwadza nezvandainge ndakamboitira bhebhi wangu uyu. Zvinhu zvose zvandainge ndakamuitira kumashure. Chainge chava kundirwadza ndechekuti the reason yainge andiblokera paWhatsApp it was because ndainge ndatadza kumutengera maski yacho yainge achida. Ndakabva ndaenda kuya kwaainge achigara, ndikasvika kuya handina kukwanisa kumuwana. Ndakabvunza mamwe mastudents ainge achigara ipapo painge pachigara bhebhi. Ivo vakabva vangondiudza kuti musikana wako angobuda mumba achichema, ndokubva angokwira imwe motikari yanga iri kugedhi. We are not sure kuti aenda kupi. Tatombofungidzira kuti ndiwe wanga wauya kuzomupika. Mukoma pandakanzwa zvichinzi musikana wangu ainge auya akapikwa neimwe motikari, ndakanzwa sekunge ndainge ndava kutotanga kutopenga. I tried to run ndichingomhanya ndisingazivi kuti ndakananga kupi, because at that moment ndaiti ndikazama kufonera bhebhi ndikaona foni isingabatwe ndobva ndatanga kutofunga kuti does it mean kuti izvezvi bhebhi wangu atori busy kuita bonde neumwe munhurume. Mukomanashi, the whole night mukomanashi ndakambeya negweru ndisingazivi kuti ndakananga kupi. Apa musikana foni ainge asingabati. Akazongoresponda with an SMS mangwana acho makuseni. Paakangondiresponda neSMS ndakabva ndamufonera same time. Iye akabva angoti wangu zvapera, handikwanise kurarama nemurume anondinyepera. Kana uchindinyepera the whole day kuti une madhiri auri kumhanyisa, kana madhiri ako azoita uchandiigira zvacho zvandanga ndichida, but at the end of the day wobva watadza kuuya nezvinhu zvacho zvawati unokwanisa kundivigira. Wadii wangondiudza kuti hauna mari yacho yekuti unge uchinditengera zvandanga ndichida. Saka it is over, because watondirakidza kuti uri munhu wekuti mangwana kana ndazopinda mumarriage newe unokwanisa kuzondichita. Sha inini I have moved on, and please handichadi kana kuona message yako kana phone call yako pafoni pangu. Please know that. Ende ndichitaura newe izvezvi, don't think kuti ndiri kuita zvinhu ndakawanda. Munhu akauya kuzondipika nezuro nditori naye izvezvi. Ndakatoisa foni paloudspeaker. Ukaramba uchinetsana neni ndichazongopa munhu uyu namba dzako muzongopedzerana sevanhurume. Inini I have moved on with my life. Ndinokumbirawo kuti iwewe unge uchiitawo move on with your life. Ndokubva adropa call ndisati ndakwanisa kana kumbomupindura. Mukomanashi, ndakabva ndanzwa pfungwa dzangu dzichita kunge dzava kutodambuka. Ndakaona rima kumberi kwangu. Ndainge ndava kusaziva kuti ndoita sei. Ndakatanga kufunga mari dzose dzandainge ndashandisa pamusikana uyu. To make matters worse, painge pasina kana 2 weeks ndabva mukuchinjisa mapapers eHonda Fit iya yandainge ndichibhadhara half. Ende pacho pandakapedzisa kubhadhara motikari iyoyo, patainge tava kufambira mapepa ekuti tichinje tiite change of ownership, muchinda uyo ainge anditengesera motikari iyoyo ainge atombondi-advisa achiti, shamwari, zvinhu izvi zvauri kuda kuita, are you sure about this thing? Wadii wambomira waona kuti musikana wako uyu at least dai anga abatira pamuviri, kunyangwe mukazorambana unongozviudza kuti motikari iyoyo ichazokwirwa nemwana wako. But be careful nezvinhu izvi zvauri kuda kuita. Ndaona mangwana wazodumbirwa. Ende mukomanashi, in that moment zvishua ndainge ndadumbirwa. Ndakangofamba ndichingoti chauya. Ende paunenge uchiti chauya hakuna kana chinombouya, because ndaitokrosa murodhi motikari dzichitopfuura dzichimhanya, but motikari kunyangwe iri muspeed yaitosvika pakubreka. Hapana kana motikari yakambondibondera sezvandainge ndichifungidzira. Situation yangu yainge yaoma. Ndakaita mazuva ndisingakwanise kana kudya. Ndaiti kana ndikaisa chikafu mumuromo mangu ndaibva ndanzwa kuda kurutsa. Mumuromo mangu mainge musisina kana taste yechikafu. Ndakaonda zviya zvekuti ndinopfeka label. Mukomanashi, unoripfeka label ende rigotadza kukufita. Ndakabva ndazodzokera kumba kwebhebhi. Zviya zvekuti unorwa nebhebhi mukomanashi, mukadzi unenge usingamudi. Kana mukadzi uchimuda mukoma, hauna noise yaunoita naye.
ndakasvika kuya ndokubva ndatoona bhebhi akagara panze. Iye paakandiona akabva angoloka security gate ndokubva apinda zvake murumu make ndokubva ndagara panze. Ndainge ndakangogara paya pachistubhu pamasteps ekuti unge uchipinda murumu, ndo pandainge ndakagara. Ndakati ndakagara pamasteps ipapo anopinda murumu memusikana uyu, then musikana uya akabva atora foni yake ndokubva afonera a new boyfriend. Akatofona achitoti, baby, ndinokumbirawo kuti usvike kuno because right now nguva dzangu dzekuti ndinge ndichienda kulecture dzava kuda kutokwana, and this guy he is sitting at my doorstep. Ndava kutotya kutobuda kuti maybe anokwanisa kundiuraya, so please uya kuno, and kana zvichiita ndinokumbirawo kuti uye kuno nemapurisa so that they can know kuti kana pakazoitika anything chese chinenge chandiwana, this guy is the one who will be responsible. Mukoma musikana uyu paaitaura neboyfriend yake ainge akatoisa foni yake paloudspeaker, and she was not even far from the security gate. Ainge akatomira padhuze nesecurity gate, ainge akatozendamira fridge, and fridge iyoyo KIC iyoyo ndini ndakatomutengera the time yaakapindawo mugweru, ndichiitira kuti semunhu wekuti ndinoitawo madhiri pano nepapo, sometimes ndinohwinawo, sometimes ndinoluza. So I had said to her, fridge iyi tinoita tichitenga huku tobva tadzislota, then wobva wangokipa huku idzodzo in reserve. Iniwo ndaitiwo mazuva andinenge ndichida kubika ndongopfuurawo kumba kwebhebhi obva andibikira ndobva ndazongoendawo kumba kwangu ndichinorara. But she didn't even take it into consideration kuti zvose zvainge zviri mumba make, zvinhu zvizhinji zvainge zvakatengwa neni. Saka muchinda uya waainge achifonera akabva aresponda musikana wangu akamuti it is fine, rega nditaure nevamwe bamunini vanoshanda kuCID department, ndo vandichauya navo ikoko. Saka pandakanzwa kuti nyaya iyi yainge yava involved nemaCID plus uyu muCID aitovawo hama yemunhu wacho ainge ari against inini, ndakabva ndangoti regai ndibve pano ndionewo kuti ndonanga kupi. But handina kunyanya kuenda kure because panogara bhebhi pane pamwe panoita zvekutambiwa snuka. Saka kana uri pamba ipapo, the person anenge ari panze cannot see you as such, but imimi munenge muchiona zvose zvinenge zvichiitika panze. Saka ndakangopinda muya ndokubva ndangogara zvangu ndichiona vamwewo vainge vachitamba snuka. Then pasina kana time pakabva pasvika imwe motikari iya yakangosvika ndokubva yangomira kunze. Musikana uya akabva abuda ndokubva apinda muHonda Fit iya yandakamutengera akabva arivhesa, then vachidriver she was on front, then motikari yaya yainge iri kumashure. Motikari iyi yainge iine matinted glasses. Handina kukwanisa kuziva kuti murume ainge achiidriver chimiro chake chainge chakamira sei. Saka mukomanashi ndo nyaya yacho yakaitika, ende zvinondirwadza ndezvekuti pakaitika nyaya iyi yainge iri nguva yekunaya kwemvura. I had to walk ndichibva kulocation ikoko kwaigara bhebhi, apa ndainge ndisina kana mari yekuti ndinge ndichikwira kombi. Ndakafamba netsoka ndichidzokera kumba kwangu. Mukomanashi, this is the thing that happened to me. Nanhasi uno kunyangwe chinonzi rudo, kuti ndipinde murudo zvinhu zvinotondiomera, because kana ndakangotarisa munhukadzi ndinobva ndatanga kufunga musikana wangu uya wandainge ndichida akazograduate hake, then she moved out of Gweru. Pari zvino handizivi kuti ari kupi, but she is still in Zimbabwe. But chinondirwadza ndichocho chekuti musikana uyu paakapinda mugweru kuti ange achiziva life yeluxury ndini. Mazuva ekutanga pandaimuudza kuti ndinomuda, iye aigara achingondiudza kuti ndinotya kuti kana ndikapinda murudo newe unokwanisa kuzondibreaka heart. Ndo zvakazoita kuti musikana uyu ndinge ndichizoperera paari. But right now mukomanashi, moyo wangu wakatsemuka. Sometimes ndinombofunga kuti musikana uyu ndinofanira kuti ndinge ndichimufambira ndomuendera kung'anga ndimugadzire pane zvose zvaakandiitira, because akandirwadzisa kusvikira pekupedzisira. Ndo confession yangu iyi mukomanashi.
zvose izvi zvakaitika pakati pangu nemusikana uyu. Hapana kana shamwari kana kuti veukama wandakamboudza. Ndakangoudzawo veukama kuti inini nemusikana wangu takazongorambana, ende nyaya dzemalosses andakazoita pabhizinesi ndakangovaudzawo kuti situation yemuzimbabwe takazongoreidwawo nemapurisa ndokubva tatorerwa zvigubhu zvedu zvainge zviine fuel. Hakuna anoziva kuti mari yose yandainge ndichihwina pamadhiri andainge ndichiita, ndainge ndichisponsa bhebhi wangu kuti akwanise kupedza education, thinking kuti mangwanawo ndichitiwo inini zvandiri gweja, kana ndikakwanisawo kuzororawo mukadzi akadzidza, at least tinokwanisa kudevelopawo a good life and a good example natazokwanisa kuzoitawo vana vedu. But handina kuziva kuti ndainge ndichitotambawo netsotsi. Maybe akangoshorawo kuti murume uyu zvaari gweja, inini zvandagraduata ndinosvikepi naye. Ndo nyaya yangu iyi mukomanashi. Kana mukazoposta ndinokumbirawo kuti muzondizivisawo. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Message inorwadza, imessage inonzwisa tsitsi. Hanzi ndakadyiwa, mushure mekunge ndadyiwa ndokubva ndadhampwa nemusikana wandainge ndichidisisa nemwoyo wangu wose. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.